mai vangu vane mishonga kwete yekufungidzira. Inyasha kuti ndisvike pandasvika pano. Ndakatanga kunzwa unga ndakufambwa nenyoka mumwiri mangu. Ndichitonga munhu uyo yakuita sei akufambwa nenyoka kunga munhu ari kurara nenyoka. Ndakavapa mari kuti chitsvaga ikwe kuenda munoita sei munobviswa uroyiwo. Amai vangu havana kuenda kunobviswa. Vakabva vaita kunga munhu aenda kunotora masters. Vakabuda mucertificate vakaenda kunotora masters yehuroyi nasekuru hanzvadzi yavo. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ini ndinoitwa tatenda kana kuti fortunate. Ndabva kwaMutare kuya kuHarare kuno. Ndafamba zvakanaka. Ndafamba zvakanaka. Naika. Tinoitenda mai. Taona matitsva ndazviti dambudziko ramusangana naro. Rakamira sei dambudziko? Inini ndine dambudziko randinosangana naro. Ndofunga kechipiri ndichiedza kutsvaga rubatsiro. Saka dambudziko rangu randinosangana naro nderekuti ndakakurira mumusha waana sekuru. Ndakurira mumusha waana sekuru. Ndakarerwa ndofunga zvekusvika kuma grade 4 ikoko. Sekuru vangu vachibva vashaya, baba vaamai vangu. Baba vaamai vangu vashaya, sekutoona ndichimudikiwo. Ndakabva ndangoramba ndiri mumusha. Asi chakandinetsa nechakandishamisa ndechekuti ndiri grade 4 nandiri mudiki. Sekuru vangu vakasiya vaudza vanhu kuti iwewe Augustine ndiri kukusiyira mwana uyu kuti usare uchimuchengeta. Saka zvinhu zvekuzoti uchirarama uchikura wakuona nhamo nematambudziko unonga wakutanga kufunga mashoko nezvakaitika. Ndakazokurawo zvaingonetsa ndichibva ndaita grade 6. Ndichibva ndanzi mwana ngaaende kumba kwababa vake. Ndichibva ndaenda kumba kwana baba wangu ndanda kutoziva ndachimhandara. Ndichibva ndaenda kwaMunjoma. Ndakasvika kuina anambuya. Anambuya vakanditambira. Anambuya vakakurukura naamai vangu kuti wadzoka zvakare nemwana uyu. Ko mashoko aya wakambotaura aya wazodzoka futi nemwana. Sekuru vangu baba vangu vachibva vati musasabvunze zvakawanda. Mwana haana birth, ipai mwana death kuti anotorerwa birth. Mwana haana chaanoziva. Ndakakura zvaingonetsa ndichikwira ndichidzika ndichikwira ndichidzika. Pananga nda form 1 sekuru vangu vaive kundisirwa unzi sara uchichengeta mwana. Vakabva varamba kundidzidzisa. Vakati ndichakwanisi kuita sei kudzidzisa. Amai vangu vapenyu. Asi amai vangu havana kana chimwe chavakaita. Kana tenesi zvayo, kana bhiro zvaro, havana zvavaita. Saka ndaingovabvunza kuti ko nhai mama, isusu tinoziva kuti vabereki vanoshingirira nevana vavo. Ko imi zvamakuita unga mandiramwa kuna ana sekuru, chiiko chiri kumboitika? Naamai vangu atinombobvira tanzwanana, naamai vangu atinombobvira tawirirana. Zvaingonetsa. Ndakangopedzawo chikoro zvekuvavarira. Mama kudzidziswa nani? Ndanda kudzidziswa natete, hanzvadzi yababa. Zvaingonetsa zvichingonetsa. Svikira ndapedza form 4 zvichingoita sei? Zvichingonetsa. Ndichibva ndafunga kuti regedzai nditsvage nhamba dzekuti ndiwane munhu anononditambira kuBotswana. Nditize zvangu ndiende kupi? Ndiende kuBotswana. Ndichibva ndatiza ndichibva ndaenda kuBotswana hapana kana aiziva. Sekuti ndiri mwana akakudzwa naambuya vake muUnited Methodist. Ndakasvika kuchechi ndikaenda kuchechi ndiri kuBotswana ikoko. Kwakaitwa mharidzo imwe yakaitwa yakabata moyo wangu. Ndikasvika pakuti rega ndidzoke kupi? Kumba kune vabereki. Ndakasvika pakuti ndaamunhu wekuti ndaakudanana. Ndakadananawo ndakaedza kudanana. Ndaiti ndikadanana nemurume akati akunorora ndikangozisa ana mai vangu nasekuru. Vandanga ndasara navo hanzvadzi yamai vangu. Vakasiya vanzi vachengete vaya. Vakangoziva chete kuti ndaane mukomana ari kuda kuroora. Vaiita meeting mumhuri vari vairi naamai vangu yekuti vasandirodze. Ndakafungidzira kuti pamwe ndikaenda ndikanogara nemurume pamwe zvinoita sei? Zvinopera.
asi ndakatowesena situation. Ndiri kumurume ikoko zvaingonetsa kusvikira ndaita sei ndadzoka kumba nevana. Kusvikira pari zvino zviri kungoita sei zviri kungonetsa. Ndikangodana nemukomana mai vangu vakangoziva nasekuru ivavo zvatovhara. Ndakazosvika pekubvunza mai vangu kuti nhai mama chii chinomboita kuti murambe kundirodza. Mai vangu vakatibvunza sekuru. Ndikabvunza sekuru, sekuru chii chinoita kuti musandirodze. Vakaramba avaitaura. Asi changa chakundinetsa ndatokura kaini. Ndairota sekuru vachiuya vachirara neni. Ndichirota sekuru vachiuya vachirara neni. Ndikatanga kufamba mun'anga dzese nemaprofiti. Ndikatanga kunamata. Asi zvakaita sei zvakashaya basa. Ndakasvika pamwe pandakasvika ndikanzi unomboziva kuti udzinge zvinhu zvinouya zvichirara nevesekuru izvi. Tenga fodya yako. Kana watenga fodya yako unoimwaya mwaya kana wakuita sei kana wakurara. Ndakapesera ndakutonzwa fodya iya ichindinhuhwirira. Ndakutoida zvokutoti nandakutoita sei nandakutoiputa nandakutonzwa kuti fodya iyi ndiri kuita sei ndiri kuida. Amai vangu vakatanga kushamisika. Amai vangu ndakatanga kuvarota vachiuya vaine nhumbu vachisununguka vachiuya vachinditorera fodya iyi vachinditi usandivhare uri mwana wangu. Ndakadzoka ndikanoudza amai zvakaramba. Amai vangu ndaiti ndikatambira mari yangu ndiri house girl kuBotswana ndikatambira mari ndaitambira 1.2 ndaiva pasalary yangu iyoyo yese ndaisara ndisina kana senti. Asi mai vangu vanga vasingapika na vana vangu chikafu. Vana vangu vairara panze mumasaga vovapinza muma 90 kg vovatirarai. Kusvikira amai vangu vakanga vakutoita zvekutoti vatenga mushonga wemakonzo. Vanga vakutuma kamwe kakuru kacho kangari grade 6 vokati ndakupa tea unozopa uyu kamwe kari pakati. Mai vangu vanga vafunga kutouraya mwana iyeye akangoti apiwa tea nepoison iyoyo nemushonga wemakonzo. Mwana uyu akabva adonhedza tea iyoyo ikarasika. Ndakafonerwa nenyika yese ndikauya. Hapana pasingazikanwi nyaya yangu. Kuwelfare ndakaenda ndinotsvaga rubatsiro. Hapana pandisina kuenda kuchechi ndikaenda ndinotsvaga rubatsiro. Amai vangu vaishedzwa vachitaurwa navo. Pamwe pacho vaitiza, pamwe vaiuya nekuti amai vangu muUnited Methodist akapfeka uniform yeruwadzana. Ndakaedza kuti amai ngatigadzirise zvinhu vakaramba. Kusvikira ndazorwara ndiri kuBotswana. Ndofunga zvaane 3 years. Ndakarwara zvekuti ndanda kutonga ndakurasika njere. Saka pandiri paingotaura munhu anoti ndoda kuenda kumba. Shamwari dzangu dzakandikwidza basi ndikaenda kuBotswana. Dzikataura nabamunini vangu vasara. Vakanzi mukwidzei bhazi auye. Ndakakwira bhazi ndikauye. Ana sekuru vangu vakanditi kana usina mari yekuti tikubatsire, tigone kukusunungura, hatina zvatinoita uchafa wakadaro. Ndakaedza kubuditsa mari yese yandanga ndinayo. Taiti patasvika tikabatsirwa nemunhu atibatsira. Sekuru vakaenda kumba vaidzosa. Tikasvika pataenda tikabatsirwa. Ndikapedza kubatsirwa sekuru vakumba kwavo vodzosa zvinhu izvozvo. Kusvikira mai vangu nasekuru vakaita chibvumirano kuti honai mwana atiri kusiya achienda kunoshanda uko acharamba achiuya achitsvaga nzira dzekuti aite sei abatsirwe nadzo. Vakatanga kusunga basa rangu. Ndakatanga kushaya mari. Ndakatanga kutambura. Ndaitobatsirwawo ndichibhadhara rent. Kusvikira ndakadanana neumwe mukomana aigara kuSouth Africa. Mukomana yeye akauya achiti ari kuda kuroora. Akauya kuna ana mbuya vangu naana mai vangu. Akati ndakuda kuita sei kuroora. Asi handikwanisi kukuroora nenhau yamamirira akaita situation yako. Nekuti ndoda kunoroora kudzinza kwako. Handidi kuroora kairi. Mai vangu pavakazviziva pakatanga kuita masaramusi. Ndakafamba. Hapana pandisina kuenda. Kuchipinge kwesoko ndakaenda. Ndaingoti pandafamba ndobata nhau yekunzi mumusha mauri kuda kuenda kunoroorwa. Vanhu varimo vakajoina satanist. Unonozvigona here nekuti zvafanana kwauri kubva nekwauri kuenda. Waapakati, waakutsva musana, waakutsva dumbu. Ndakadzokera kuBotswana ndakatanga kurota. Ndofunga ameno ndairota every day. Nhau dzekumba kwemukomana upi iyeyo. Ndairota hanzvadzi yemukomana iyeye ichiuya ichinditi hazviite kuti uroorwe mumusha medu nekuti unozofumura musha wedu. Ndakatanga kuudza mukomana iyeye ndichimuudza kuti ndo zvandiri kuita sei zvandiri kurota.
mukomana uya aiti inini ndikamuudza zvandamuudza iye otaurira hanzvadzi yake, ndikamuudza zvandamuudza iye otaurira hanzvadzi yake. Asi mukomana uya ainditi uya South Africa. Mumwe musi ndakaenda South Africa, ndichibva ndadzika, iye angatosiya makey. Ndichibva ndadzika kudaro ndakanzwa mvura ichitanga kunaya ndiri murodhi ndichienda kwaita kwaigara mukomana iyeye. Pakatanga kuita mheni, ndichipinda mumba ndichivhura dhoo ndakanzwa inzwi richiti mheni iri kuuya iri kuda iwewe. Mukomana uya anga ari kubasa kwake asipo. Ndichipinda mumba mheni zvechokwadi yakapinda mumba. Mheni ichipinda mumba yakatanga kuisa kamuswe kelight kakaita ka-AC, yakaita kairi ka-AC, kechitatu ichibva yandirova apa. Mheni iye yandirova ndakatanga kunzwa muoko wangu wese nesaidi rangu rese richiita kunga ndagwinwa nemagetsi. Ndakabva ndafonera mukomana uyu. Ndichifonera mukomana uyu ndichimuudza. Akanditi ndakutoya kumba. Achisvika pamba haana kana kubvunza kuti chii chaitika pano. Haana kana chaakabvunza kana chimwe. Ndakabva ndazwa izwi richiti nyarara, usabvunze. Ndakabva ndanyarara. Pandakanyarara takabva tati tipinde mumba tirare. Mukomana yanga nhengo yake yanga isingachashandi. Anga kuti kana taakuda kuti taababa namai bedroom yairamba kushanda. Saka ndaiti ndarara, ndaingonongorara kana 30 minutes, ndaibva ndaona hanzvadzi yake ichiuya. Hanzvadzi yake ichisvika, yaisvika ichibva yanditi uri kudei mumba munomu, mumba mangu. Saka ndakamuka ndichibva ndatanga kunzwa kuti mumba munomu mune chimwe chinhu chiri mumba muno. Ndichibva ndabvunza mukomana uyu ndikati ko nhaiwe mumba muno mune munhu ari muno, chii chakaitika mumba muno? Akati hapana. Ndikati asi mumba muno muri kuratidza kuti mune munhu. Zvikanzi naye hapana. Takagara ndakakwira bhazi rangu ndikadzoka kupi? Ndikadzoka kuBotswana. Saka hanzvadzi yemurume uyu yaiti ndine murume uyu aifona kana kuma3 kana kuma4 dzeusiku achifona achiti mukoma muri safe here, mukoma muri safe here, are you okay? Ndichibva ndamubvunza mukomana uyu ndikati ko nhaiwe sei hanzvadzi yako ichiti nguva dzega dzega ndikauya panapa anofona achibvunza kuti uri safe here? Anonga amboona kupi kuti ini ndaita sei ndauya pano? Takagara. Mumwe musi ndichibva ndati semunhu auyawo mumba make regedza ndirongedze mumba. Ndichibva ndapinda ndichirongedza zvongoto uri kubvisa zvinhu uchirongedza ndakaona heti yakabva yatanga kundiudza kuti ndeya baba vemukomana uyu. Ichindiudza kuti ndeya baba vemukomana uyu heti iyoyo. Ndakangoitorawo ndikaigadzika zvakanaka. Ndichibva ndati kana auya ndozomubvunza kuti ko iwo muna December makaenda kumusha sei heti musina kuita sei? Musina kuenda nayo. Ndikubate pa umsamaenda pa. Ndibvunzei. Yeti mati makanzo chiti ndeya baba. Yaitaura kana makangofunga kuti ivoice raitaura ndakabata heti. Okay. Ndichinzwa richitaura munzeve dzangu. Tagara. Ndabva ndadzokera kupi? kuBotswana kwangu kwanoita sei panoshanda. Mukomana uya akatanga kunditi iwewe hopedza unorota zvakuita unga inini ndini ndiri kukukonzeresa kuti paitike zvinhu zvakadaro. Ndaingonzwa ndichirwara ndichipera simba ndichiita sei izvozvi kutsanangura kwandiri kukuitai ndinotonzwa ndichibatwa mutsipo wangu weso. Mukomana uya ndakatanga kungorota hanzvadzi yake. Hapana mumwe andaita sei andairota. Asi kuti ndirote paitotanga paita mvura. Mumwe musi ndichibva ndagara ndakatanga kunzwa unga ndakufambwa nenyoka mumwiri mangu. Ndichiita unga munhu uyo akuita sei akufambwa nenyoka kunga munhu ari kurara nenyoka. Saka ndandisingachafili comfortable kuti ndirare nemukomana uyo. Saka ndaiedza ndichiudza vanhu vachinditaiwa ukatora fodya ukatora chakati ndakaedza zvese ndichishandisa. yakanga iri fodya madoido. Fodya inongotengwa ine sinefiso. Saka mukomana uyo akabva anditi iwewe zvinhu zvawakuita ndichazvinzwisisi. Uya utore hembe dzako dziri kupi? Dziri kuno. Ndichibva ndamuti hembe dzangu handitori. Makore wakandishandisa. Zvinhu zvese zviri kuitika pauri. Unofanira kutoti uende nehembe dzangu kune hama dzangu. Nekuti ndinoda kunotaura zvese zviri kuita sei? Zviri kuitika kune hama dzangu. Zvikanzi hama dzako dzandinoenda ndedzipi? Nekuti uko ndekwana mai vako. Ndikati ukaenda kuna ana mai vangu kana ana sekuru vangu kwatakaenda vanonokuratidza kupi? Kune hama dzangu. Kwete kuti ndingouya ndichitora nezvinhu zvese zviri kuita sei? Zviri kuitika. Ndakakuudza kuti hanzvadzi yako anoshereketa.
Saka hanzvadzi yako kubata-bata kwaakaita ndokuchakonzeresa kuti inini newe nhau yedu ite sei iende kure. Ndakatombodanana kurambana kuriko pasina kubatwa-batwa, asi pazvarapa nezvandinorota hazviite kuti hembe idzodzo ndiite sei ndidzitore, nekuti mumba umo makamuisa chinhu, mamuisa zvinhu zvenyu mumba mangu. Nekuti nanopinda mba mune mukadzi, ndakatopinda imba ndikatanga kuisa maketeni ndega andakatotenga kubva nawo Botswana, ndikatanga kutenga mablanketi angu, ndikatanga kutenga mapoto angu, ndikatanga kutenga zvinhu zvangu zvekuziva kuti ndiri kutenga mumba mangu. Zvikanzi chiuya utore zvinhu zvako kuSouth Africa kuno. Saka musi wandaigadzirira kuti ndiende kuSouth Africa ndakarara, ndakabva ndazwa izwi richinditi mwanangu usaende kuSouth Africa nekuti waakunoparara ikoko, saka usaende. Ndabva ndamuudza ndikati kuSouth Africa handiuyi, inini kurota kwandinoita handingoroti, ndarota ndichinzi ndisawe ikoko maakuda kundiparadza. Saka iwewe ngatinosangana kuZimbabwe, indotorawo hembe dzako dzakasara kuno, iwe wotorawo hembe dzangu dziri kupi zviri ikoko. Achibva aona kuti nhau iyi haiite. Saka inini ndakabva ndaenda kuna mai mufundisi vekuchechi kwaanoita sei kwaanoenda, nekuti anopinda AFN. Ndayatsvaga mai vaya vekuchechi, ndakabva ndataura navo. Mama inini zvakadai ndini ningi zviri kudai zvichidai bva vamushedza. Mai vaya vakabva vamurotera hope, zvikanzi ndakurotera hope asi ndakurota uchibatwa upenyu hwako nemunhu wechikadzi. Ndini ndauya ndikakubuditsa mandakuita sei mandakunyurura mumota. Akabva andiudza hope idzodzo. Ndichibva ndamuti wazviona kuti ndinogara ndichikuudza kuti hanzvadzi yako anoita sei anoshereketa, ende ndinogara ndichikuudza kuti hanzvadzi yako ane munhu waakauraya, wakakanganisa nekuti iwewe pawakaenda kunoita nyaya dzekuti unotaura naana amai vekwakaurayiwa, wakaenda usina munhu ane munhu wekuti ari kukuperekedza ane munamato. Wakangoenda usingazivi kuti hanzvadzi yako ndiye ari kufamba nani, ari kufamba newe kunovhara zvinhu zvako, wakanosimudza mhepo dzakawanda. Mukomana yakatanga kundiudza kuti unomboziva here kuti iwe wega unoputa yako fodya yakwei, asi ndiruda kuti inini newe tiudze vanhu kuti tarambana senga amai vako. Ndikati amai vangu vaita sei? Zvikanzi handina hangu zvakawanda zvandingatsanangura, sekuti ndandaigona kuudza mukomana uyu kuti amai vangu vanobata-bata. Ndaita achazviitawo sei? Achazvionerawo sekuzvionerawo kwandakaita kuhanzvadzi dzake. Mukomana yakabva aenda kwamai mufundisi, achibva anoudza mai mufundisi kuti mama ndauyawo pano ndakapiwa tsvimbo neheti. Heti iyaya tsvimbo iyi ina anombondiudza, asi tsvimbo iyi anga atori nayo. Ndakapiwa tsvimbo neheti, ndapiwa tsvimbo neheti kudaro ndakapiwa nasisi vangu. Mai vai vakabva vamuti huya nazvo ndiite sei ndizvione. Mai vai vakabva vasheedzawo umwe munhu kuchechi. Mai vai vakabva vanamata vakati tsvimbo iyi neheti hazvina kuita sei, hazvina kunaka, wapiwa zvikwambo. Mukomana yakabva andiudza, ndikati uchiri kuzviziva here ndichikuudza kuti mumba muno mune chinhu chaitika musi wandarohwa nemheni. Zvikanzi ndinonga ndisingazivi, kunonga kuri kutsonga hechi. Ndikati uri kuzviziva here ndichikurotera hope, ndichiti ndakurotera hope asi wangoi kuenda mumusha mwangu uchienda uchinonzi wauya kunoonekwa kunzi ndiwe uri kudanana nemwana wemumusha mupi imomo, ndo chikwambo chawaenda kunoita seichi kunotora. Zvikanzi tsvimbo neheti ndakapiwa honzi patiri kuenda kumuchato ndinofanira kunga ndine tsvimbo neheti. Ndikati zviri kureva kuti chikwambo nechikwambo chamaakuita sei chamaakuchatisa. Kubva ipapo heti iya netsvimbo zvakabva zvapiswa muchechi. Musi wapiswa zvinhu izvi muchechi handina kurara, ndakavingwa nemabutterfly aya. Chiiko handina kurara, ndiri kuBotswana kai. Amai vangu vari kusheedzerawo kuti zvese zvamuri kuita ndiri kuzviita sei, ndiri kuzviona. Mabutterfly amaitomaona. Ndaitomaona, aitoti akauya so achida kundimhara so ndotonzwa zvichinzi uraya, saka ndaitouraya. Mumwe musi ndichibva ndati ndoda kutora huni, ndoda kuisa mvura yangu pamoto. Ndaenda so ndakasvika pamuti muyadhi mandinogara, manga muine plastiki rekuspa ranga rakasungirirwa mapamba, asi mapamba aya anga ine ropa ritori fresh ari 4. Ndichibva ndangozwa izwi richiti madonhedze pasi, ndibva ndamadonhedza pasi. Ndichidonhedza pasi mapamba aya akatanga kunhuhwa ropa, ndiropa rinonhuhwa rechikadzi rinonhuhwa. Ndichidonhedza mapamba aya pasi ndakatanga mwiri wangu wese kunzwa kupera simba. Ndaidzoka nenhende shure so ndichidzoka kuenda kupi, kuenda kumba. Ndichisvika kumba ndichibva ndazwa izwi richiti kunyangwe ukadzokera mumba
hapana munhu wauchauya kuti azopisa zvinhu zvawaita sei zvawadena izvi. Dzokera unoita sei unopisa. Ndakadzokera ndikanosvika ndikaita sei ndikapisa. Ndichipisa zvinhu zviya nemagetsi akabva atsva imba yese. Ndakapinda mba magetsi ese angaita sei anga atsva. Ndibva ndaenda pa next door ndibva ndaudza vamwe mai. Ndikati ando zvaitika kupi kumba. Hazvina kumira zvakaita wese. Ndakatanga kuona mai vangu nasekuru vachiuya vachindirwisa usiku ndandisingacharari. Ndakatanga kuona hanzvadzi yemurume iyeye ichinditi ndiana abvisa mvura yangu, ndiana abvisa matombo angu mvura, matombo angu afani kugara asina mvura. Ndakatanga kurota tichiiswa tese mumota nevana nei tichiiswa mumota tichinzi handei tinowedzera ropa nekuti munhu uyu abvisa akanganisa mhiko dzangu. Ndakatanga kutumirwa zvidhoma, ndakatanga kutumirwa nyoka, handisingacharari. Ndaitoti ndakarara ndotomuka kana mapast 9 kana mapast 10. Mukomana uyu atondibhuloka achatauri neni. Inini handichatoita sei, handichatotauri naye. Takaedza kugadziriswa nana mai vekuchechi kwandinoenda, tikaedza kugadziriswa nevanhu vaindibatsirawo, tikaedza kugadziriswa papi zvakashaya basa. Ndaingorota ndichingonzi toda kukuuraya. Ndibva ndatanga kusenderwa mameseji nemukadzi wemurume uyu akarambana naye. Mukadzi mameseji acho nditori nawo. Ndakatanga kusenderwa mameseji zvikanzi wotonamata zvakasimba nekuti kofi yatoda kukutumira uchanyatsa kuinzwa kuti kofi inonaka sei. Ndakatanga kuvingwa nezvidhoma. Ndichitozviona zvaitopinda mumba kotouya kari kachinhu kakaita so kane maziso ered so kotondiudza kuti ndiri chidhoma ndaita sei ndatumwa. Ndobvunza kuti watumwa kuti uite sei? Zvonzi ndatumwa nekuti vanhu vari kuedza kukuuraya asi zviri kuramba. Saka zviri kuratidza kuti mumba mako muno une chimwe chinhu chine simba maunoita sei maunorara. Asi handina chandaona ini. Ndangoona tumafuta twako netufodya twaunatwo utwo chidhoma chiya chichiita so. Ndangoona tumafuta twako utwo neuyu chawinacho. Saka kureva kuti hauna chawinacho. Ndakatanga kunamata. Ndairara nebhaibheri rangu. Ndairara nemachira angu. Ndakatanga kurota ndichipiwa jira chena. Ndichinzi kana wakurara unofuga jira iri uchinamata. Ndikapiwa jira regreen. Ndichinzi kana wakurara unoita sei unofuga machira unofanira kurara nawo. Ndakatanga kunamata apostori. Ndaona kuti upenyu hwaita sei pano waoma. Ndakarwadzirwa neupenyu ndiri Botswana. Kusvikira kwekuti ndandisingachashandi. Ndanda kungotengerwa chikafu nevanhu. Vana vangu izvozvi kutaura kwandiri kuita vasi kuenda kuchikoro. Ndakatanga kumisirwa zvinhu zvese kuti hapana chandichaita, ndichabati mari, handina chandichaita. Ndakatanga kunamata. Ndichinamata kudaro, ndakabva ndarota umwe musi ndichinzi kwira bhazi uchienda kumba. Nguva yaita sei? Nguva yakwana. Musi wandakarongedza bhegi rangu ndichiti ndiende kuZimbabwe. Ndakabva ndakumbira umwe munhu kuti uye undiite sei undiperekedzewo kubhazi. Pane vamwe baba vakambondibatsira vekuchechi vachibva vandirotera hope. Zvikanzi ndakurotera hope asi wangori mumota chena yakaita unga 4x4. Asi mumota umu munhu anga arimo ada kukubata nekuti ndaona mukadzi asina mubvunzo kuti ndiwani. Akati ndini mai vemwana uyu ari kuenda kupi. Saka mai avo vavhura door iwe uchibva waita sei uchibva wadonha pasi uchibva watsikwa. Saka driver paada kuti auye kukubata it was too late. Ndakaperekedzwa nemunhu uya driver uya exactly ane mota ipi iyoyo. Zvakazouya mubrain mangu ndakutotsikwa. Saka pandaitora mabhegi kuti ndichienda kunokwira bhazi kubhasi rengi. Mota yakauya ichibva mota iyi yanditori iyo ichena yakafamba. Gumbo rangu ranga riri pavhiri. Ndandatsikwa gumbo rese. Ndakabva ndazwa izwi richiti hona wakutsikwa. Ndibva ndati hona iwe wakunditsika uruziva here kuti pane munhu uya akatirotera hope dzekuchechi. Ndakaenda kumatiketi zvikanzi matiketi apera bhazi razara. Ndichinzi bhazi razara kudaro. Ndakabva ndati nezvaitika izvi ndoda kudzokera kumba. Vatadzokera kupi? Vandadzoserwa kumba. Ndichisvika handina kurara. Ndakamuka mapast 12 ndakanamata. Saka ndanamata ndakabva ndaona panosvikira chidhoma chechi pakona so pakatanga kuerera ropa raidonha so. Ndichitonga ndiri kuona iri vision. Ropa richidonhera pabhegi rangu. Ndakamuka ndikaudza baba vamwe kuchechi. Zvikanzi ndo zvaida kuitika. Iropa raifanira kuti sei raifanira kudeuka pauri. Ndakatanga kungoramba ndichiita sei ndichinamata. Shamwari dzese nevamwe vanhu vese vakatanga kutojoinawo. Saka ndanda kungorota vanhu
vanhu vachiuya vatoo group yatoo team. Ndichibva ndati andofanira kutama pamba panapa pandatsvaga imba kudaro mva ndanobhadhara imba iya. Ndibva ndati panapa asi pamba panapa ndinopada. Ndibva ndarara ndibva ndanamata. Ndakarara 2 days ndichinamata. Ndakaona madhoo muchitonga ndakavharirwa mumadhoo ekujera aya mabagla aya. Ndichitonga ndakavharirwa imomo. Akatanga kusununguka so cheni dzichidambuka. Ndichibva ndarara ndibva ndanzi rwendo rwakwana chikwira uende kuZimbabwe. Ndakabva ndakwira basi ndibva ndauya kuZimbabwe. Ndakabva ndaona vamwe mai vaiva kuZimbabwe mva ndavati ndokumbirawo kuti munditakure kusvika kuBulawayo. Mai vaiva chibva nditakura chibva ndisiya kuBulawayo. Chibva ndakwira chibva ndauya kuZimbabwe. Ndiri kusvika ndakabva ndanzi usaende. Ndakanzwa inzwi richinditi usaende kumba nekuti zvidhoma izvi zviri kukuita sei zviri kukutera. Enda kwaMambo. Chibva ndanosvikira kwaMambo. Inini ndiri mwana wekwamutambara. Chibva ndanosvikira kwaMambo. Ndasvikira kwaMambo ndakabva ndataura nhau yangu. Mambo akabva ati makamboita here. Ndikati takaedza zvese sekuru vanoti zvinhu zvichibviswa vachidzorera. Zvinhu zvichibviswa vachidzorera. Mai vangu vatojoinawo. Mai vangu kujoina kwavaita vabatana nehanzvadzi yemurume kwavakamisa kuti ndisanoita sei ndisanoroorwa. Asi hembe dzangu nezvinhu zvangu zvese zviri kupi? Zviri ikoko. Vakati hatikupe. Saka hembe dzemukomana uya padzakauya pandakaudzisiya kumba uko ndakangozwa izwi richinditi bvisa hembe idzodzo mumba mako. Vandadziendesa kwaambuya vangu. Hembe idzi hanzi dzichisvika kwaambuya vangu sekugadzika kwandaita fonu. Hembe dziya dzakatanga kubaka moto dzega. Vanhu vachibva vati kosdai hembe idzi dzagara mumba uko chii chaizoitika. Saka takangogara. Saka ndakazoti kwaMambo kweya achibva vati toda kuti titsvage amai vako nana sekuru muite sei mutaurirane kuti zvinhu zviite sei zvigadziriswe. Mai vangu takaenda sekuru takaenda tikavatora. Mai vangu tikaenda kwavari tikavatora vakaramba. Vakabva vango mumba havana kubuda mumba. Takavatsvaga tikavashaya. Saka inini nezuro ndakabva ndaenda kuna mufundisi kuchechi kunoenda mai vangu nekuti mai vangu muUnited Methodist akakwana. Inini ndakakurira muUnited Methodist ndoma ndakabhabhatidzirwa naambuya vangu ndo vakandiendesa kuchechi vakandisiya muchechi. Ndakangonzwa mwoyo wangu uchiti ndakuenda kupi? Ndakuenda kuchechi nekuti ndo kwandakasiyiwa nani naambuya vangu vakakura vachindichengeta. Vakashaya zvavo 2015. Ndakatsvaga mai vangu kusvika ndatsvaga kuseketi kwavanga vatamira vachinoenda. Ndakanosvika kuna mufundisi iyeye. Ndakasvika ndikataura nhau yangu. Mufundisi ndauya pano ndimundishedzera mai vangu kuti namai vangu tikwanise kutaurirana kuti tigadzirise zvinhu zviri kunetsa zvavanoziva. Mufundisi vakanditi manje iwo uri mwana uchazvigadzirisa sei zvinhu izvi nekuti iwo uri mwana hazvichaite kuti ugadzirise nekuti amwe anonga ari makona amwe vanonga vakatouraya vanhu saka hazvichagoni kuti uite sei uzvigadzirise zvinonga zvakutongoda kuti zviuraye munhu kana after 5 years zvouraya munhu. Saka sinzi pari kudiwa kana mwana wako iwewe ndiwe uchatofa nevana vako nekuti imi makamira mega ava vamira as a team. Ndikati ndimufundisi vekuchechi kuUnited Methodist kwachitakatiroko. Ndikati mufundisi handidi kukunyeperai. Mwari wangu wandinonamata achandipa vanhu vanondibatsira kuti inini nevana vangu tikwanise kurarama. Kwete kuti inini ndisacrifice vana. Handikwanisi kuauta ya amai vangu kana yakuda ropa inandikwanisi kuendesa ropa nekuti maoko angu handina ropa randakabata. Saka handikwanisi kusacrifice. Amai vangu kana vakuda kusacrifice ngavazvisacrifice iwo. Zvikanzi namufundisi hazviiti kuti mai vazvisacrifice nekuti ava ndaamai. Kana amai vakazvisacrifice ngozi iyoyo inozongouya kwauri. Ndikati hakuna ngozi inouya kwandiri ndisina kuvauraya. Nekuti ivo pavaimbodyawo vanhu vaida kuzovapawo nyama. Nditi zvichirivo kuti kana vasisina nyama yekuvapa ngavachidyiwa ivo kwete kuti inini ndidyiwe nevana. Hazviiti. Mufundisi akashedza mai vangu. Mai vangu tiri pakati pekutaura vakafona. Mai vangu vataura namufundisi. Mufundisi akati huyai kuno. Mai vangu vakauya. Mai vangu vauya kudaro. Mufundisi akati iwe chimbobuda panze. Vakabuda panze. Ndandane 2 days ndisingagezi. Ndibva ndati ndokumbira zvangu kupinda mubathroom ndite sei ndingodirawo mvura mwiri wangu semunhu wechikadzi. Vakati ageza zvako. Ndiri kugeza mufundisi namai vangu vaitsanangurira mufundisi kuti mufundisi nyaya dziri kutaura mwana uyu ndedzechokwadi. Ndakaedzawo kudzigadzirisa ndikambofambawo asi mukoma vanodzorera zvinhu izvi. Saka inini handichazvigoniwo nekuti zvinhu zvakasoitwa naana baba. Saka kana zvichitoda kuuraya
zvapedza vanhu vese vatorwa vafa. Saka inini handinozva ndichagona kuita nekuti ndamboedzawo. Saka mufundisi, mwana uyu dai matotaura henyu naye kuti zvinhu zvaari kuda kugadzirisa izvi hazvichagadzirisiki. Mufundisi vaye ndakabva ndapindamo ndikati mufundisi mandibudisa panze kuti muteerere nyaya dzamuri kutaurirwa naamai vangu dzekuti zvinhu hazvichagadzirisiki. Makona ane hanzvadzi yavo nezvese zvavainazvo nenyoka dzese dzavainadzo ina handisi ndakanodzitorei. Saka dzinozi hadzichagadzirisiki sei? Nekuti nani chandakaita sei chandakabata ina nojoina satanist. Ndakatodzingwa mumusha wandaida kunoroorwa wandanga ndadanana nemukomana. Hanzvadzi dzikati hazviite kuti uyu auye nekuti anofumura musha wedu. Saka inini nekuti handina ropa randakabata. Sei muri imi mufundisi muri kuvharwa naamai vangu kunzi hazvichadini hazvichagadziriki? Ndiende sei kune mukuru weUnited Methodist ndinotaura nhau yangu? Mufundisi vakati buda panze. Ndakabuda panze. Mufundisi vakataura namai vangu vachibva mai vangu vachibva vazonzi budai panze mwana wenyu apindi. Vana vangu vanga vari panze. Saka mwana wangu mudiki aida mvura yekunwa patepi. Mai vangu vakateera mwana uya patepi. Mai vangu vakabudisa pepa reblack. Ndakanzwa nevamwe vana vanga vari panze ipapo vakabudisa kapepa kavanga vainako keblack. Hameno zvavaidonhedzera panga paine mwana wangu iyeye mudiki ane 11 years. Inini pandakapinda mumba mufundisi akati nhau yenyu iyi ndichazototi nditaurire vakuru vekuchechi kuti tizoiita ndione kuti inogadziriswa here nekuti nhau iyi haichagadzirisiki. Ndikati zvakanaka mufundisi. Ndo pandakabuda panze nchi pandataura namukoma Robert. Vandavaudza mukoma Robert ndini mai vaya. Mukoma Robert ndasvika pakuomerwa neupenyu. Pakataiwa ndiri kuHarare. Munokwanisa here kutsvaga mari muye kuHarare? Ndikati handina kana sendi. Zvikanzi kweretai kana $20 muite sei mukwire muye kuHarare ndione kuti ndinokubatsirai sei. Ndikati aiwa ndinokwanisa. Ndobva ndaenda kumba ndobva ndasvika ndobva ndanokwereta mai vepa next door $20 vavandipa. Manheru tarara ndatowirira namukoma Robert ndirumuka ndichiuya kuno kumakuseni. Manheru hatina kurara. Nekamwana kaya kaisirwa zvinhu naamai vangu kaya kari kungoti mama pane munhu ari kuuya ari kunditi Mako handei. Ndarara naye pungwe mwana iyeye ndichinamata achidaira ndichiimba achidaira tichinamata nemwana upi nemwana iyeye. Zvikanzi mama ndaona sekuru vauya vakagara padombo remusekesa vakanditi Mako handei mai vako vari kupi? Ndikati vaudze kuti hakuna kwamunoenda neni nekuti hamusiri mamai vangu. Mazogona kunditora nhasi ndiri kutadza kuenda kuchikoro 1 makadii kunditora mozoda kunditora nhasi hakuna kwamunoenda. Nguwa pakauya mhepo, nguwa pakauya zvinhu zvakatanga kufamba pamusoro pemarata. Tarara takangoita sei takagara. Chibva ndafonera mukoma Robert. Mukoma Robert ndaakukwira ndiuye kuHarare kuwe. Ndokusvika kwandaita sei pano kwandaita pano. Ndiri kutaura nemi kudai mutsipa wangu weso unonga uchidhonzwa unonga uchipisa. Ndinoda ndichitonga ndichadonhedzerwa basi. Asi ndoda kutenda zvangu Mwari nekuti Mwari ari kundichengeta. Ndosaka ndingori papi ndiri pano kudai. Asi chandinotokumbirawo ndinokumbirawo rubatsiro kuti mukwanise kundibatsirawo nekuti vanhu vakaisa zvinhu izvi vari kuti ivo havakwanisi kundibatsira nekuti havachagonawo kuzvibvisa, havanawo kana mari, havanawo rubatsiro rwavanogona kundipa. Asi chavanogona chete ndechekuti inini nevana vangu tife nekuti kuauta yavo yakuda ropa. Muchirangarira mama ekukura kwamakaita nadzo muchiti makakurira kwanasi. Pane here zvinhu zvamungati zvaiitwa zvisiri usual muchikurangarira inini kukura? Inini zvinhu zvaiitwa nana sekuru vangu zvisiri normal. Ana sekuru vangu inini senge vandaigara navo sekuru vacho vakuru iva. Sekuru vangu vaingonditi kana ukasagadzira upenyu hwako uchatambura. Sekuru vangu vaienda kun'anga. Sekuru vangu vaitengesa kana mwombe mutumbi 4 ichipera yaiti ikasvika kana 12 kudai makuseni munomuka pasisina. Sekuru vangu vakanditi zvinhu zvese zvakaitwa izvi zvakaitwa na baba vangu inini ndingoro hangu nezvinhu zvendakazongoitawo hangu, but zvinhu zvakaitwa nani na baba vangu. Asi ndaida kuti ndikabvunza kudai hapana aindiita sei aindinzwa. Ndaingoti ndikataura zvaingopererawo mukuita sei mukutaura. Ndaishaya simba rekuti ndienderere mberi ndichibvunza. Ndazomutsanangura kuti even pandakatanga kuda kupinda umuwanano zvainditorera kunetsa ndikuda kuti vanga ndaipinda naumuwanano yaizongopera pasina chete. Chii chanyatsoitika kuti muzoti koinga tangoita mazuva 3 4 tangoita masvingo 2 munhu akutotaura kuti hapachisi? Ndaiti ndikapinda muwanano zvechokwadi taitoronga zvese. Ndotonogara mumusha totoronga kuti taakunoita sei taakunowanana kufanana nekwendakazvarawo.
vaipinda postori. Ndaingoona ndichingonzwa kuti pandiri panapa pane zvimwe zvinhu zviri kuita sei zviri kuitika. Ndairohwa, ndaitambura, ndaishungurudzwa, kwete nekuti murume anonga asina mari, anonga atori nemari asi anga asingadi. Zvakafanana neizvozvo kutaura kwandiri kuita. Baba vandakazvara navo havabvumi, vanogara paGoromonza, havabvumi kuti uya undibatsirewo vana. Anoramba, anotipedza izvinhu zvekumba kwenyu, hapana pandinoita sei pandinokwana. Ndikada kuti ndibvunza amai vaibva vati ana sekuru ndo vane zvinhu zvavakaita, saka nenino handizvigoni. Seiwo uchida kuroorwa unofanira ungodanana nemurume, uchingorara nevarume uchienda, uchirara nevarume uchienda. Ndo zvavaita sei, ndo zvavaitaura. Ndakatosvika pakuitwa operation inini, ndakaita nhumbu ikabva, ndaita nhumbu iyo yakabva ikaita unga ishandiuraya. Ndikasvika pekuti inoitwa operation ndichinzi chibereko chako chaita sei chakuvara. Asi ndiri kuitwa operation kudaro ndairota ndichitonzi chibereko chako chasacrificewa. Saka mukomana iyeyuyu aida kundiroora uyu wekupedzisira uyu wekusouth uyu ndiye akaenda neni akanondisvika pekundiitisa pekubvunzwa nemadhokta unzi ndiwe murume wemunhu here. Akati ehe. Zvikanzi unoda here kuzoti ugare nemurume nemukadzi atabvisa chibereko. Akati ehe ndinoita sei, ndinoda nekuti chibereko hachisisina chatokuwara. Kubva paakabva nhumbu chibereko chaita sei chakuvara. Saka mai vangu pandakavati ndiri kuitwa operation vakatoedza kuti vauye kuBotswana vabate date randangada vanyepera kuti ndiri kuitwa operation. Ini ndandatoitwa operation a week before, saka ndanda vanyepera date remberi. Mai vangu vachisvika vachiona ndatoitwa operation vakapopota. Zvikanzi watoitwa operation ini ndisati ndasvika, saka mandishedzerei. Samai avana kana zuva 1 ravakazorawo kuti regerai ndigezese mwana wangu kana kuti regerai ndibikire mwana wangu porridge. Havana. Asi hama dzavo dzaitofunga kuti vauya kuzondiita sei kuzondibatsira. Havana kana 1 day ravakamboti rega ndikugezerawo hangu bhurugwa rako sezvo usikugona kuita sei usikugona kuwacha. Havana. Ndine hanzvadzi iri kuUK. Ndakaedza kuitaurira hanzvadzi iyoyo kuti uona amai kwese kwandiri kufamba zviri kudai zvichidai. Mai vangu vaibva vatovhara. Mai vangu vane mishonga kwete yekufungidzira. Inyasha kuti ndisvike pandasvika pano nekuti amai vangu vaedza kuvhara muroad mason zvafumuka, hazvichashandi zvinhu zvavo. Vane mishonga. Ivo vari South Africa kwemurume wandaida kuenda. Ndine mamessage andaisenderwa ari mufoni mangu, ndakamachengeta. Ndine maaudio aisenderwa murume uyu achinzi tapota hedu usatore munhu iyeyeba nekuti haaite denga raita sei raramba. Ndakasvika kubvunza kuti denga ripi rinoramba kuti vanhu vasaite sei vasaroorani, kana ari madhimoni kana dziri mhepo. Handiti mhepo dzinofambirwa dzinogadziriswa. Saka sei hanzvadzi yako achiti akauya mumba munomu ndikamuona, seizvozvi ndamuona akamira pagedhi apo, ndo paanofona achitaura zvinhu zvese izvi. Anonga achimboenda kupi kuti ini ndizoita sei ndizomuona. Pakaitika zvinhu zvakawanda hama dzadiwa. Kundiona ndasvika pano kudai hakusi kuti ndinofara kuti ndibude, asi ndatoona kuti ndikabuda mune hurumende kudai munondibatsirawo kuti ndikwanisewo kusunungurwa, nekuti kwekuenda handisisina, nekuti kana mari chaiyo pandiri vakabata zvese handisisina. Saka ndatoti ndiuyewo kuhurumende kudai kuti hama vadikani kana muchinzwawo ndichitaura kudai zvinganga dambe zvinganga kuseka, asi vandinofamba navo vari kunzwa ndichitaura vanopupura kuti ichokwadi chandiri kuita sei chandiri kutaura. Munhu anyanya kunditambudza kuti ndisvike pakadai atuta nevanhu vese avhurira vanhu kuti vauye kuzondiuraya ndaamai vangu. Takatarisa ukama hwenyu iko zvino ukamira sei amai nemwana? Handina kana ukama naamai vangu, ndakangokura zvakadaro. Amai vangu havanei nekuziva kuti tadyei. Amai vangu havanei nekuziva kuti ndarara pai. Shuwiro yaamai vangu ndeyekuti ndife, nekuti ndikasafa zvinhu zvavo zvinoita sei zvinofumuka. Takasvika panogara amai vangu sabhuku enzvimbo iyoyo akaita unga munhu atorowo nezvakewo zvinomusvikira kana kuti mwari wake. Akati muri kuona here maruwa ese akazara pano, mishonga chete chete ina amai ava. Muri kuona madhodhi asiya aitirwa mubhaketi naamai ava, vasiya vateya nekuti amai ava vanoteya nemadhodhi. Amai vangu pavaigara nevana vangu ndo zvavaiita, vaiitira madhodhi mubhaketi vopati kuvana twangu kuti endai munoita sei, endai munorasa. Amai vangu kana pavakadonha vachitaura kuti ndini ndine huroi, ndini ndinoroya mwana uyu, ndini ndadya chibereko chake nevamwe vangu. Amai vangu havana kutaurirwa nemuprofita kana n'anga,
vakadonha vega vanamatirwa vakataura zvese. Amai vangu vakati mwanangu ndiregererewo handichadi kukuroya nekuti ndaneta nekuroya vanhu. Ndakavapa mari kuti chitsvagai kwekuenda munoita sei munobviswa uroyiwo. Amai vangu havana kuenda kunobviswa. Vakabva vaita kunga munhu aenda kunotora masters. Vakabuda mucertificate vakaenda kunotora masters yehuroyi nasekuru hanzvadzi yavo. Makazoziva sei pa? Ndakuti amai vanoroya. Ndakaziva kane kuti vakadonha vanamatirwa vachibva vataura vega. Ndakaziva nekuti amai ndaivarota nehanzvadzi yemurume uyu. Ndakaziva nekuti sekuru ava ndinotovaudza zvinhu zvandiri kutaura izvi, zvinhu zvekuti ivo vanozviita vanotozviziva kuti ndinovaudza nekuti ndinozvirota, ndinozviona. Zvakangofanana nezvandiri kukuudzai kuti vari kuedza kundibata mutsipo wangu. Kugara kwandakatoita pano vari kuedza kundibata mutsipo wangu. Mutsipo wangu uri kuita souchamunhu nekuti zvinhu zvandinoona. Ndazomutaura kuti pese panenge padaitika zvakashata apa munoudzwa neizwi. Izwi iri munonzwa here kuti izwi rani sekunzwa kwamukuita? Handizwi, ndinongonzwa chete kuti pane munhu ari kundiita sei, ari kundiudza zvaari kundiudza. Ndinoti ndakarara ndikatanga kunamata. Ndinogona kuona mahachi machena sekumba kwandaigara kuBotswana. Ndinoona mahachi machena achiuya. Ndinoona njiwa chena dzichiuya. Ndinoona hwai chena dzichiuya. Ndinoona vanhu vanonga vakapfeka kushonga kwepostori vachiuya, varume vanonga vakabata tsvimbo vachiuya mumba mandinonga ndiri vachiuya vachinamata. Ndo chakazondituma kuti ndigone kuteera kuti ndinonamata nekuti ndakaona kuti hakuna pangauya vanhu vakapfeka kupfeka kuchena vasingazondisununguri. Hakuna kuuya kungaita hwai nekuti hwai chinhu chandakanzwa ndichikura kuti chinhu chakanaka. Saka ndinonga ndakangotanga kufunga kuti ndikatanga kuteerawo kune kushonga kuchena ndinofunga ndingabatsirika. Ndakatarisa ndadzwa muchitsanangura muchiti makarota muchidzitora machira ushandise. Ndoda kudzwa zvakare kuti izwi futi here rakataura. Ndakati ndakagara tichinamata nevamwe mai mumba mavo vanopinda postori. Ndakagara ndakaona ndichigadzikirwa jira chena pamakumbo pangu pachibva pauya neregreen. Saka parakauya kudaro ndakabva ndatambira. Ndichibva ndaita semunhu apfekedzwa gemenzi chena. Ndopa ndakabva ndatanga kuti ndakuda kuenda kunonamata postori. Ndichibva ndatanga kuti jira rangu regreen iri randapiwa iri ndinoda kurisunga. Ndichibva ndangotanga kungonamata postori. Ndakapfeka kupfeka kwangu iko. Saka iko zvinoda dzamutsanangura kuti kwandiri kufamba ndokunzwa tsanangura kuti zvikuenzana nasekuru pamwechete naamai. Pane here pamakamboenda kune dzimwe hama dzekwaamai ndadzamchiti vakuru vasekuru kuti munovatsanangurira matambudziko ese aya amunosangana? Takaenda tichinovatsanangurira. Ndakatobuditsa mari yaisvika ma800 US. Mari yese ndandashanda kuBotswana. Ndakauya nayo neyandanga ndakwereta kuti tiuye kuzogadzirisa zvinhu nekuti ndaiziva kuti ndikaenda ndisina mari hapana nonondigadzirisira zvinhu. Takasvika zvikatobatwa, ana sekuru varipo, hama dzekwaamai. Ana sekuru vakatoudzwa kunzi makaita zvinhu pamwana usiri wenyu, endai muite sei mubvise. Mazviona here kuti makapa mwana zvinhu zvisina kunaka. Asi chiendai munodaidza baba vake kuti mugadzirise zvinhu muina baba vake. Ana sekuru vangu vakashedza baba vangu vasara bamunini. Vakavaudza kuti takushedzai pano baba kuitira kuti tigadzirise zvinhu. Zvikanzira baba vangu zvinhu zvacho makambozvinzwawo here kuti mai vangu vakabva vati pamusoro musaneseke henyu nekuzvitsvaga, ndinozviziva ndezvemumusha medu, saka tisiyirei mwana kuti tisare tichiita sei tichizvigadzirisa. Ana mai vangu havana kusara vachizvigadzirisa, vakasara vachinowedzera. Ndo pakatotanga situation kuita wese. Vakasara musha wese, hapana kana wandinotaura naye kana wandinowirirana naye. Ndakatanga kutsvaga kwana ambuye kwakabva mai vaamai vangu. Ndikatanga kuvatsanangurira. Vakatanga kubvunza ana mai vangu. Ana mai vangu vaiti havachagoniwo kuzvigadzirisa. Ndakaedza kufonera ana mai nini. Ana mai nini vaiti hatizvigoniwo. Ndakaedza kutaurira dzinza rese raiti hatizvigoniwo. Kusvika bamunini vangu vati aiwazve, uyai mubvise zvinhu pamwana wani, pamwana wangu. Zvikanzi tinoda kuti utipe mari kuti tiite sei tibvise zvinhu izvi nekuti inini mari handina. Ndakashaya rubatsiro. Saka bamunini vangu vari kuti vari kutsvaga mari yekuti vakwanise kundiita sei kuti vakwanise kundibatsirawo nepavanogonawo. Ndakatarisa ndazomutsanangura kuti makakurira kudzidza kwaamai kuna kwanasekuru. Toziva kuti vana vazhinji vane kwakakurira kusaiti kwanaamai.
vane zvinhu zvavanotarisirwa kuti vachinoripa ikoko takatarisana nemadzidza hatingati here ingava mhosva yekuti hamuna kukwanisa semunhu arikutaura kuti zvinhu zvinenge zvakandomera ndikwanise kuwana mari dzekuti ndiende nadzo rubatsiro rwarunozoperera makambokwanisa here kuvabvunza kuti ko ndikauya zvichida nemombe dziya dzinotaura kuti chiredzo kana zvichida nembudzi kana zvimwewo magumbezi aya makamboenda here nazvo mukanovaudza kuti aiwa ndo zvandakwanisa kuwana zvichida kana pene zvinoda kusunungurwa pandiri kana chandakatadza kana chakaitwa nevabereki chandingakwanise kuripira ndirini mwana upenyu hwangu huenderere. Ndakaenda kwana sekuru vangu kwainzi namai vangu ndo kune mhosva kwakatangira mhosva. Ndakaenda ndikatenga mbudzi sekuti ndiriwo munhu wekuti ndaiita sei ndaishaya nekuti mari dzangu dzese dzanga dzakabatwa upenyu hwangu. Ndakaedza kuti ana sekuru chindiitaiwo kuti mundisunungure kuti ndikwanise kukupa imari yekuti makandirera. Vakabva vabata zvinhu, mai vangu vakabva vati mukangomusunungura chete kurevo kuti zvinhu izvi zvinonga zvaakuenda kupi nekuti isusu mudzinza medu hatidi kuti zvinhu izvi zviuye kwatiri, toda kuti zvigare paari. Saka zvese ndakaedza, asi vaiti zvinhu itori mhiko yakatoitwa kuti zvinhu zvavo zvavakaita nevanhu vavakauraya vanofanira kuti zvinhu zvigare pandiri nekuti munhu wacho anototaura kuti ndewe kupi, zvese anotoita sei anototaura. Asi ana mai vangu vari kuti isu hatichazvigoni ana sekuru. Munhu wacho akaurayiwa mudzinza. Akaurayiwa kuti zvinhu zvese izvi zvizoita zvezvaakuita izvi. Kuti sekuru vangu ndo vakaenda vachinoromba, vachinotsvagawo kuti regedzai nditsvage mari, vachibva vanopiwa dota remunhu akaita sei akafa, vachibva vatanga kurishandisa, asi dota iri rinonzi ndere kwamugobera. Ndo kwavakanoita sei kwavakanoritora. Hapana asingazivi mudzinza, vese vanozviziva zvekuti kunyangwe ndichitaura kudai vachinzwa vanototi aiwa mwana uyu ari kutaura zvinhu zvechokwadi, asi chekutoitawo ndo chatisina nekuti hatichadi kuzvisunungura pamwana, taakuda kuti iye afe. Saka hanzi mhosva yenyu ndeyenyu? Hanzi mhosva ndeyekuti iwe wakarerwa mumusha mana sekuru, saka mumusha mana sekuru munhu akarerwa tinofanirwa kuita bhasera rekuti tinomushandisa zvatinoda. Kana maakudiwa ropa tinotora iye. Kana mufundisi akataura kuti kana mumusha mana sekuru ukarerwa haudyiwi uchi mudiki, unozodyiwa wakura zvawaita izvi nekuti unonga wane nyama yati wandei. Saka kana vakuda kukudya iwe usaramba dyika. Ndimufundisi weUnited Methodist. Ndakatomuudza mufundisi ndikati mufundisi zvamuri kutaura izvi ndichanotaurawo mberi kwandoda unotsvaga rubatsiro nekuti handina chandichanyara nekuti mufundisi ndauya kwamuri ndichiti mundibatsirewo neminamato, mundibatsirewo kuti titaurirane naana mai vangu, asi imi mufundisi muri kuti mai vako vari kuti havachazvigoni. Zvikanzi mufundisi inini handizvigoni nekuti pazviri kuda kunosvika pacho ndaona kuti pane ropa remunhu, saka zvepaine ropa remunhu iwewe nekuti wakamira wega hauna vamwe wakamira nawo, kureva kuti iwewe nevana vako ndimi muchafa mese muri 4. Saka vana 4 makavaita nemurume wekudomusha wekugoromonzi. Saka pavana 4 vese vakura sei vana? Mumwe wacho ane 15 years, mumwe wacho ane 12, mumwe ane 10. Saka vana ava ndimuri kuvachengeta? Ndini ndaichengeta vana ava ndega, ndini ndaigara nevana ava ndega. Hapana aisvikapo kana kuti ati vana makadii. Munhu anga akutombotumirawo sauti neshuga ndiye murume anga akuda kundidini kundirorawo nekuti iye vake vana ndaivatengerawo, tanga taakungoti vana ndevedu tese, saka tanga tabatanidza mhuri. Saka izvezvi hapana communication ichaitika pakati penyu nemunhu? Hapana communication ichaitika nekuti zvese zvakatovharwa, saka hapana communication yatichaita. Ko hanzvadzi yaimbokuthreatenai ichiri kuita here zvaimboita? Haachatondithreateni hanzvadzi nekuti hapana chatichaita. Akangobvunzwa namainini vangu ndichivaudza kuti ndine hembe dzangu dzakasara ikoko nezvinhu zvangu zvese zviri kuSouth Africa, achibva apindura. Hanzvadzi yacho ndiye akabva apiwa foni zvikanzi munoda zvinhu zvei nekuti kana vanhu vakadanana vakagarisana vese vasati vasvika kunoroorana vanogona kurambana, saka zvese nehembe dzake ndezvedu, hapana chatinokupai, saka musatibvunze. Saka mainini vaitaura vakabva vati hapana chakaipa, ndichasvitsa shoko kuna ana baba wake. Ana bamunini vangu vachibva vati hapana chakaipa, sezvo angotiudzawo kuti akasiya zvinhu zvake kupi kumba kumusha kwenyu ikoko nekuti ari kuti akakugara, sima munotokwanisawo kuuya kuti tiite sei tiziyani, asi musazotitsvage nekuti hembe hapana padzinokwana pazvinhu zvemunhu.
kana pakuti vanhu vanetsana. Munhu anorambana nemunhu asi maimupa hembe dzani, hembe dzake. Saka ivo sisi vacho hanzvadzi yake ava vanoshereketa vakabva vati hapana chatinokupai. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Chakakosha kundinyimawo zvinhu zvangu asi ndiri mupenyu. Ndove kutumira mameseji nemukadzi wekuenda uyu. Akapiwa namba nehanzvadzi iyoyo mukadzi wekuenda uyu wekundisendera mameseji ari mufoni mangu ekuti kuti kofi yatiri kukutumira uchainzwa kuti inonaka sei, asi kana watoshinga kunamata nekuti ukasanamata uchanzwa shuga nebhata. Vari kushanda pamwe chete nekuti mameseji acho nditori nawo. Ndakatomuudza ndikati mameseji ndiri kuita sei, ndiri kumachengeta kuitira umbowo hwei hwemangwana kuti nditomuziya. Iye aifungidzira kuti handimuziyi. Saka ndakabva ndamuudza kuti ndakuziva nekuti wona zita rako iri rabuda apa iri. Saka zvese zvaiita achitoseka nezvinhu zvacho zvese zviri mufoni mangu nekuti ndakabva ndasevha namba dzake achinditi kofi yawa uyu uchainzwa kuti inonaka sei. Ndakabva ndasevha namba dzake dziri mufoni mangu. Asi kusangana face to face asana makusanganidza nemudzimai ende makamboudzwa here chakaita kuti aende inini murume uyu akandiudza kuti nemukadzi wangu tainetsana. Mukadzi uyu nemukadzi wandainayo aingonetsanawo nani naana tete. Ana tete avo vanga vasingamudi. Ana tete ava nakuudzwa nemakuru vakatotaura vega vakati isusu mukadzi uyu hatimudi mumusha medu nekuti anoita sei, anobata bata. Kwete zveguhwa ba vaitondiita sei, vaitondiudza vega. Yes, ndo futi zvakare vekundionesa futi chi moto. Ana tete ava vachitonditi munozviziva here kuti mukadzi wekuenda uyu ane vanhu vaakauraya. Vachitondiudza nemazita evanhu vacho. Ane vanhu vaakauraya. Saka imimi amenoti muchaita sei nekuti mukasashinga muchatofawo nekuti anouraya. Vachindiudza ndichitoudza vanhu. Iye murume uyu ndichitomuudza kuti ndo zviri kuita sei, ndo zviri kutaura. Saka aiti chi aingonyarara nekuti akabutirwa. Saka aingonyarara. Ndakatarisa ndazomutsanangura kuti kune murume wamakambogara naye before mazonga South Africa. Ndazomutsanangura kuti mairohwa maitambura zvikuru. Yakakanganira sei wanamiro zvakare pasina proof vabereki venyu sokutaura kwamaita kuti zvinhu zvangu zvese zvine chekuita newanana zvaiti netsei vabereki vangu makapinda sei mwanana. Zvazvakaita ini ndiri kuBotswana ndichibva ndadanana nemurume. Tadanana tichibva tagara tese ndichibva ndaita nhumbu. Achibva anditi handigoni kugara nemunhu wandisina kuroora. Chienda kumusha. Ndichibva ndatumirwa kumusha kuna tete. Ndichisvika kumusha kwekwe takagara. Saka takabva tangotanga kungotadza kungonzwisisana, taingonetsana ndichidzika ndichikwira ndichidzika. Iye achingoti chiti taenda kuchechi zvonzi endai munogadzirisa zvinhu zviri kuita sei, zviri kunetsa. Kusvikira murume uyoya azotosvika pekundirowa pekutoda kundiuraya. Ndakatonomukira kurehab. Achibva asungwa achibva aenda unogara kujeri. Ndokurambana kwatakaita sei, kwatakaita. Mamsamani mwana. Vanazvo ndinavo ka. Wodove kugoromonza. Mwana wendakatoenda naye anga ine 3 months. Saka rubatsiro rwamurikuda munhu atakatarisa netamusangana nawo rwakanesa. Rubatsiro rwandiri kukumbira nderekuti kana muchizivawo kunobatsirwawo vanhu kuti nhamo nematambudziko zvakafanana neizvi ndingabatsirika. Ndokwandaitokumbirawo kuti mundiite sei, mundiendesewo kuti ndinoita sei, kuti ndinobatsirwawo kuti kana kuri kunzi paine zvinhu zvakaitwa pandiri kana zvichikwanisa kuenda kuvaridzi vazvo zvoita sei, zvoenda kuvaridzi vazvo. Kana zvichikwanisawo kuti ndibatsirwe kuti varidzi vazvo vatore zvinhu zvavo zvoita sei, votora havo zvinhu zvavo. Kana kuri kuti vanonga vachida kundijoinisa satanist yavo, inini hangu handikwanisi kujoina satanist. Ngavadzosere havo zvinhu zvani, zvinhu zvavo kwavakazviita sei, kwavakazvitora. Ngatiti nhasi uno pane vari kukuonai vachava vakwanisa kukubatsirai, asi panoda kuti tikubatsire vabereki venyu vari makasununguka here uye muchakwanisa here kuzobatana naamai zvakare sezvo ndazomuri kuti amai vangu iko zvino ndakuona sevane masters. Inini kana paine vakasununguka sekuti ndasvika sevarume vari apa vavati amai tinoda kukubatsirai, asi chatiri kuda toda kuenda kune vabereki venyu. Ndinovatakura ndoenda navo kune vabereki vangu nekuti amai vangu vapenyu havana kufa, sekuru vangu vapenyu havana kufa, ana baba vari dini, variko, ndinovaendesa.
nekuti kana ava vasvika vachiti vari kuda kuzobatsira kureva kuti vanonga vachiziva kuti vanokwanisa kunosvika papi ipapo. Saka ndinovaendesa, handina chandinoramba. Ngatiti tasvika pakubatsirwa zvobuda kuti aiwa amai amana chavainacho kana kuti havana ruoko pazvekuitika, tichapagadzirisa sei pa? Masvika moona kuti amai havana ruoko rwezvavari kuita. Inini handina kuudzwa nemunhu kana neng'anga kana muprofita kuti amai vane chavainacho. Amai vangu vakanamatirwa, taenda pachechi. Amai vangu vanamatirwa vachibva vadonha vega. Dhimoni ravo richibva raita sei? Richibva rataura rega. Amai vangu vachibva vandikumbira vega mari nemuromo wani nemuromo wavo, vachinditi ndipo mari ndichinobviswa uroyi urwu nekuti ndaedza kana ndega kufamba kuti ndikweshwe nyora idzi, asi zvaita sei? Zvaramba. Ndiri kushaya kuti ndinonozviisa kupi. Saka kureva kuti amai vangu vari kutodawo kudini? Kubatsirwa. Nekuti kana munhu achiti ndimupe mari anobatsirwa, kureva kuti vari kutodawo kudini? Kubatsirwa. Sekuti munhu pamwe anonga akatotakurwawo akashandiswa asingaiti sei? Asingazvidi. Zvakafanana nekuti ini ndinoda kutoinitiatwawo nemasatanist asi ndisingazvidi. Asi pamwe amai vangu havana kukwanisa kuwanawo kuti vakakwanisa kuwanawo zodzo nekuti Mwari ndiye anosunungura. Pamwe havana kukwanisawo kuitawo zvandakaita kuti inini ndati hangu handidi kujoina, ndichibva ndapfugama ndichiudza Mwari wangu nevadzimu vangu kuti handiti sei zvangu handidi. Saka kureva kuti amai vangu pavakazoramba pamwe vakanga vambodino vambowo mazviri. Saka kana ndatoona vanondibatsira tasvika pana amai vangu vangatofarawo kuita sei? Kubatsirwa. Sekuti vakakurukura namufundisi nezuro kuti zvinhu zvakaitwa naana baba ivo havachatogonawo kuzviita sei? Kuzvigadzira. Zvichireva kuti amai vangu vanoda. Aiwa, tinotenda mama. Tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita vanobatsira vanobatai so that moita sei mubatsiro. Tonyatsodzwisisa kuti dambudziko riri kubva papi chaipo. Kubva kuna sekuru here, kubva kuna mai here, kana kuti zvinhu zvakaitwa nemadzitateguru edu. Tichizongoramba tichikubatai kuti tinatsodzwisisa kuti zviri kufamba sei uye panyama penyu ndezvipi zvamuri kunzwa so far. Aiwa, tinotenda. Tinotenda maita basi. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.